kuti evidence akapa mwana wangu pamuri Ile jinsi kwa mai. Umbeleje? Evidence akasangana nemwana wangu handizivi nguva yavakatora vachidanana asi nemusi wa28 July ndo pandakachinzwa kuchikoro kwemwana nemukuru wechikoro ndokubva ndatanga kutsanangurwa zvake zviri ine handina chandaiziva kuti mwana atozvitakura ndobva ndakaudzwa kuti mwana akazvitakura ndokubva ndatsvaga wekuti nditume kuti aende nemwana ndokubva mwana anonotsvaga vanonzi maihei ndiwo vakaenda vakanotaura namai vemukomana vasvika ukoko mhinduro yavakanosvika unokupiwa vakanzi mwana wangu achiri mwana mudiki uyezve kana pari pamuviri ngaatombobvisa tozozviona kana vakura. nyaya iyi munavita nyaya iyi ndiani chadereka nyaya iyi inopaove ine referral letter iripe. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru. chadereka nyaya ine referral letter Ndinayo ndinole ndaphiwa sine kamera. wepo iri kupolisi chongoibata sechild village because mwana uyu yeune 19 years tinoda kucha chonge uri munhu mukuru munhu mukuru handiti zvaakaita nezvechikuru murume taakuchacha semurume akabata mwana mudiki misi yemombe dzake 5 mumbe imwe chete chita 450 wawanani nana mama ana mama yetu yakati 1 oitu takusainisa mbodzi nokuti munhu kuti serious nenyaya yevana vati unosarudza uda kuti uende usaina navo tindokotarisa wamwe chete uda kuenda naye unosaina oivava ndo vatichatorerawo zvinhu kumba kana zvakapasa endai usaina muri mwana wenyero munozotaura madzoka unosaina mozotaura ini Mfano, wasaenda mumbeshani ichokwadi riroverera nengoma mune musikana taurisa konhumbu ndeya wakadzivirire kana usina ndoda kuti dzimwe dzenyaya ka isusu abereki togona kudzifindira bati anoziya ndiani ndiyeyo wakarara kangani nemusikana wakamona musikana wamona asiri asi nhumbu inonzi ndeyako isusu takusira mombe shanga kana iwe uchingoti nhumba haisi yako mombe unobhadhara
Ndokushata kuchenjera nyaya yekuti mombe 5 nyaya yekuti ukararare mwana mudiki. Muno kuchingototi my village ati bvumidze kuti urarare mwana asika zera 18 years. Saka kuja mombe 5. Iwewe unomukana wekuita zvaita uya kuita DNA test. Kana mwana aberekwa. Kana asiri wako iwe. Usazoclaima mombe dzatakuchaja izvo. Kuti wakangorarare mwana mudiki. Unenge wangosunungura kuti usina benefit kuita chi mwana yeye. Maamuchida kutaura kuti ndatoka ndapedza pesa. Ini pana ndichidaungotaura kuti munhu yakangotaura handina mari dzose andakaona ndikangoite kungopiwa pafoni test Toshiba. Ndinoda kuti referral letter yakatonyorwa kuti munonyora kuti mwana ane nhumbu handiti? Munopiwa kuti muite 2 kana mabuya nofotokopa kana uko. Vanenge vasina kugutsikana apo obva warakidza pareferral arisi ravo vanofanwa kuona kuti vane unyanzvi vakabvuma kuti mwana ane mimba. Pane zvimwe zvinenge zviswa imomo zvatisingatoona. Ndoza kumamira tene maita basa. Vaisire yava musi wa30 hapana kuzorora. Musi wa30 kwakuka nemombe 2. Dzimwe dzaitoda vamupa 3 months to pay. After 3 months kutopedzisa zasara. Waire mfana murume. Ha? Taura chizi. Taurisaka. Ndikosina shanda. Asina kuda basa. Asi musikazi wanogona. Kumbira nguva. Buda nguva yakadini? 3 months. Muchibhadhara mombe ngani? Vanobhadhara mombe 2 izvo 3 months. Vabhadhara mombe 2 izvo 3 months. Kubva watora dzimwe 3 months kubhadhara dzasara. Pamombe dzenyu mimi ina. Yechishanu ndiye mudare munombe. Yechi4 yatokuchaja inini. Ndokuti mwana aramba chikotera chikoro. Takupa ina. Paina imwe chete inodzorera mwana kuchikoro. Mazvizwisa. Mwana anamba achina kuchikoro. Ichitoda kuti mwana udaenda sei? Aende kuchikoro. Muno munhu. Form 3. Asi manzwa zvakataura. Kune vamwe vanozoti mwana kuchaita musikadzi wabva umuendesa kuti anyanya. Atidizvo. Uyo anobhadhara. Asingaende kuchikoro. Imwe mombe yacho ndeyechimina medu amutori mwana mudiki. Makuna. Kunyeba. Makuna. Endai kumba. Vanopindira munopedzisa zvekuparizana toka. Mati yame mamunatanga omoteka. Kasi amai padhene takazoona kuti mwana haasi wani akanga achichengeta munodzorera. Nesina muronda aripo here. Gara zvakanaka. Nokuti mangwana muchagara pese muri chungu ngamira neva. Sungai.